Iwe warwarisa, wakarambwa nemurume, wadzingwa basa, wavengwa nehama, wakabata mishonga ine ropa, uya kuno ndikuchenura ndikugadzirise, uya kuno ndikuvakire munamato udzokere kubasa. Kana murume akatiza pamba, uya ndikudzosere murume wako. Kana mudzimai akatiza, uya ndikudzosere chi? Ndikudzosere mudzimai wako. Kushanda kwemunhu ndio kunokupa simba rekumuteera. Kana dai iri mari hautye kuiruza, ndooneka uchifambira munhu ane chokwadi neupenyu hwevanhu. Uchizotarisa mashandiro avanoita, nyika Zimbabwe ngaive ivayeuko kuti tine munhu mukuru ari kubatsira nyika. Akapinda dambudziko rekurwara kensa, ndakatanga kuzvimba mabhorosi. Kwandakatanga kurapwa zvakaramba kufamba, saka ndokuchiona kuti chirwere hachisi kupera. Ndobva ndazoenda kwamadzibaba, ndobva vakandipa muteuro, ndakaushandisa kamwe chete. Ndinofunga kuti pa 24 hours ndakanga ndakutonzwa zviri nani. Aini ndiri kuvati simbe basa, nokuti basa ravanoshanda rakakura. Ini ndiri dokta wekudenga, ndiri mukuru wemadokta. Mukanzikwa namadungwe anofara nokuti iye ndi army commander, even army commander. Saka mese kudenga ikoko kune basa. Prostate munoiataka osei? Havasi kunyepa. Munamato iwoyo uripo, unotogadzirirwa munhu kuti arapwe. Kunyangwe ane maronda uyawe, ane ronda rekutoputika kensa, anorapika. Zvipi zvanga zvamunoti meme zvatadzikwa nechipatara ndobva vazoya kuna dokta wekudenga? Pamazondinakidza apa mandisa mulevel ramadungu ava. Ai anotambirawo kudenga isi hatizoziya ende hatigoni kujaja, asi tongotaura zvatora munhu sekutaura kwamaita mati dokta wekudenga. Yes, inini kudenga togona kuzokubvunzai kuti makaenda kuchikoro cheudokta here kudenga iko? Aiwa, handina kuenda kuchikoro cheudokta. Auda kupinda mugredhi ramadungwe maita wamubvunzo ndando yasession yemubvunzo nhando. Inini ndakabatwa nemweya mutsvene wakabva kudenga, saka ndati ndiri dokta wekudenga. Mweya iwoyo ndiwo unouya nemazano ekuti chirwere chinorapwa so, dambudziko rinorigadzirisa wakadai, tora chakati enda pakati, ta zvakati, munhu anopona. Ndo mashandiro andinoita. Aiwa, inini kunoko handishandise matombo 3 baba. Munhu anofa baba. Ndoti kana uri kurwara ndikakupa dombo, tsinga dzaneta mukati umu, tichishandisa matombo 3, munhu hambo tsinga dzimuke nematombo ame. Remember kuti kune vanhu vari kufira mumasomo aine matombo 3 ari muhomwe, mamwe ari pasi pebhiro. Vanhu vari kufa baba. Vamwe vakuda kuti vakajurawo nematombo azara kudzimba dzavo vachingopuhwa. Kerusvingo. We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +263 77487 2063. Makadiko vatariri veSly Media TV, zita ndon Sylvester Mwanawe kwa tapfuma nei anobva kuwedza achishandira kubindura. Nekudaro tiri kusangana pano pa Sly Media TV yatekeshera nyika yose. Tiri kuramba tichitenda vanhu vakatishanyira vatsva vatiri kuti welcome home. Pano ndo pamba panowanikwa nhau dzese dziri kuitika muZimbabwe yese. Imi vakajoina iye zvinezvi nevavo vasati vafollowa, vasati vasubscribe, vanonge vachitiona vachienda, aiwa muri kusarira nekuti notification hamuiwani kana musina kunge makasubscribe. Notification inokuudzai kuti kune rimwe video raiswa futi pa Sly Media TV riri kupisa, wobva waita wekutanga kuriona. Nekudaro tiri kukurudzira vanhu kuti ngavasubscribe. Pamwedzi waFebruary hatisi kumira kuutaura, takaona vanhu 18,000 kuFacebook, kuYouTube takaona vanhu 5,000 vakauya mumwedzi iwoyo, zviri kutaura 35,000 new followers. Saka mukatoona tichizokorora mavideo
mavidhiyo akudhara musati tichashaya nyaya tinenge tiinadzo panapa tine more than 8,000 videos dzatinoti nyaya dzakaitika kare topota tichidzidzora nyaya dzakaitika kare topota tichidzidzora kutaurawo kwedofo rinoti mashaya nyaya here mapererwa here aiwa tine tisina kumbopererwa nokuti hapana TV pasi pano you name it nekukura kwayo nenyika yayo chiri kuAmerica chiri kuUK isingadzokorore mavidheos kana kuti nyaya kana madrama mafilmu anenge achiitika pavo kana bhora chairo riri kuti rikapedza kutambwa na6 na9 manheru unogona kutoona raakudzokororwa kuiwewe unovhunza zvekuti madzokorora mashaya nyaya ko sei usina mbobvunza Sky TV sei usina mbobvunza kana kuti Super Sport kuti sei muri kudzokorora bhora sei usina mbobvunza kana ZBC kuti sei muri kudzokorora na Parafin inyaya yemunhu akangokura usina TV anokuvhunza kuti program inoonekwa kamwe chete yobva yasiwa uye inonzi video on demand kune vasina kuenda kuchikoro chakanatsokwana tiri kutopopota nekuti munotaura zvisina basa mucomment section kuti mashaya nyaya muri kunhingirika kana wakamboiona kaisiyeka kuruda kuita lecturer iwo chienda kuuniversity unotanga kudzidzisa vanhu ikoko wotanga kuita media studies kuti waudza iwewe utanga syllabus nyowani kuti hapana program inodzokororwa musazvipamidza otherwise ndokupisirai mufoni imomo ndokudai zvikuru asi tinamba tichidzidzisana nditeka maprogramu tinamba tichadzokora nokuti tine 35,000 vanhu vanyowana vatisati taratidza zvakaitika pakudhara muna 2017 saka tinonamba tichaita se tinonamba tichiadzokorora asi kana wakuda kungozvinyadzisawo kuti kumba kwenyu hakuna TV hakuna DSTV hakuna Sky TV hakuna Super Sport ndiwo wakutongozvitaurawo pajekerere vanhu vachiona kuti hazvishiwa wakaputsa nokuti kana usina TV kumba kwako wakatanga kungoita pafoni haumbozviziva kuti maprogramu anodzokororwa zitanozovesa tafumana simbi yebasa murume anofarira kuwa kupfuura vamwe vese varume panapa ndina baba vandinavo sekuru vandinavo vatinoda kuti tinzwe dambudziko ravanga vainaro idambudziko rei rakavasvitsa kuna madzibaba Petros kuno kubhindura tauya neimwe testimony yakanaka testimony pamusoro pemamwe matestimony baba makadi takasimba makasimbawo makunzikana soro jena hongu zvichiratidza kuti machengetwa naMwari Mwari atichengeta iba makore amangani namu 71 tinotenda Mwari tiri kupemberera upenyu hwenyu nhasi nekuti isusuwo tiri kuma 50 something ikoko taona mukana wekuti titaurewo nemi tichinzwawo kuti Mwari vari kubata sei muupenyu hwenyu zita renyu rakazara munoitwa vanhu zita rangu rakazara ndoitwa madzibaba Fabian Chimusoro munogara munombindura ndinogara kuZumba muri kuzumba uzumba yapindira zvekare mukaita zvekutamba zvese muri kukundwa neuzumba tarisai muone zviri kuitika pana tiri kuzumba zvekare vatera madzibaba Petros kuno kubhindura imimi chakaita kuti muvinge madzibaba kuno kuchii hakuna here madzibaba kuuzumba nemadzimai ikoko anoshandira mubvunzo nhando hauna basa zitereka chakaita kuti tivateere tinoteera kushanda kwemunhu kushanda kwemunhu ndo kunokupa simba rekumuteera kana dai iri mari hautye kuiruza nooneka uchifambira munhu ane chokwadi neupenyu hwevanhu upenyu hwavainahwo hwakasimba kubatsira vanhu pachena kana free transport vanokupa ivo vachiruza mari yavo nefree food saka uchizotarisa mashandiro avanoita nyika Zimbabwe ngaive iva yeuko kuti tine munhu mukuru ari kubatsira nyika saka inini ndakaita dambudziko rekanimbotsirira ipapo Zimbabwe hanzi yeukai kuti madzibaba Petros vari kubatsira vanhu muno mubhindura kana kuti muZimbabwe munhu akatumwa naMwari aya mashoko ataurwa nasoro jena ka ekuti vayeukeiwo saka vaya vanopa motikari vaya fortuna tinoda kuti isvike kuno kubhindura isi hatisisi tazvitaura ndokuyeuka kurutwa mazuva kaZimbabwe mazuva ano ndise weekend right imimi chakakuitawo nemuteere madzibaba Petros vekuJohana Masowe echishanu chii chakaita kuti ndivateere ndekuti mukuru watinonamata naye ndiriko mucheche iyoyo ndakapinda dambudziko rekurwara kensa ikensa ipi iyoyi ndakazvimba mudumbu ndakatanga kuzvimba maboros ndobva ndo yavanoti prostate kana vachitaura nemazita ekuchipatara nditi ndobva zvadi kwandakatanga kurapwa zvakaramba kufamba ndobva ndazonzwa kuti kuna madzibaba makatanga kurapwa kupi pane
Tisingataura mazita munoti ndakaenda kuchipatara kana kuti ndakaenda nemadzibaba kana ndakaenda kune ng'anga. Ndakaenda kuchibhoyi. Ndobva ndarapwa vakamboedza kundibatsira kuti ndirarame kuti zvibve mukuzvimba kwazvanga zvakanyanya kuita. Saka ndokuchiona kuti chirwere hachisi kupera. Ndobva ndazoenda kwamadzibaba. Ndobva vakandipa muteuro. Ndakaushandisa kamwe chete. Ndinofunga kuti pa 24 hours ndakanga ndakutonzwa zviri nani. Saka ndobva ndatoona mukurwadziwa here kana kuti kuserera kwekuzvimba? Kuserera kwekurwadziwa nekuzvimba zvese zvakabva zvapera. Ndobva ndazotarisa kuti vakatipa zuva rekuti vachauya kuzumba. Ndobva ndazoona kuti baba papa pasara padiki-diki. Zvese zvandaizwa kana mushonga wechibhoyi wandainwa ndakabva ndakakanda pasi. Handina kuzomboona chirwere ichocho kudzoka kuzondirwadza kusvika pari zvino. Ndivo vakandirapa. Ndobva ndatoona kuti kana muzvipatara chaimo vari kutokundwa kurapa namadzibaba. Kurapa kwavari kuita vanhu noti mukatarisa umwe svondo rakapera patakatora navo akati chachikuru chechipatara imunovatiwo chimwe vamwe vakati yasimbi yebasa imuri kuvapa zita rekuti aini ndiri kuvati isimbi yebasa nokuti basa ravanoshanda rakakura. Vanhu vari kubatsirika nekubatsira kwavari kuita. Saka ngatiedzei kuti dai tese taagona kuvati kana pane zvinoda kubatsirwa kusaidi kwavo sevanhu vasingabhadharisi vabatsirwe. Kana kuti hurumende ibatsirewo nokuti munhu ari kubatsira nyika iri kutongwa nehurumende. Saka tinoti ngavedzewo kuvanhuwo zvavanovabatsira nazvo vachifambira vanhu. Munamato mukuru especially pakufambira. Saka ndazoti hurumende ngaitange nekuvapa motikari dziri kupuhwa vanhu. Motikari isina petrol havana kwavanoenda. Baba vakanyanya. Aiwa isusu tinotaura kuti baba kana kuti sekuru handiti kana kuti madzibaba vari kutaura newisdom. Zvavari kutaura vari kuzvinzwawo nekuona mumweya. Zvinongoda kuti zvinhu zvataurwa nemunhu move nekutenda kuti ayo zvavataura izvi havasirivo vedzi vari kungotaura asi kuti vari kutoshandiswa namweya noti ndimadzibaba aka vatiri kutaura nava. Ndoda kudzoka panyaya yekurwadziwa. Asati arwara neprostate anongonzwa kuti inorwadza. Imi titsanangurirei inorwadza zvakadii? Marwadziro acho akanyanya. Inogona kuti painotanga kurwadza inogona kutora mazuva matatu zvisina kuchinja. Zvikazoti chinjei unombozorora kana kuti mazuva mairi zvodzokorora futi. Saka kundirapa kwavakaita hazvichamboinzwika kuti ndizvo zvaita zvakabva zvangopera kusvika paizvo. Vamwe vanotaura futi vanoti unogona kutadza kunatsoenda kutoileti zvakanaka ichokwadi. Maisanganawo here nedambudziko iroro? Unonzwa kurwadziwa. Unorwadza kuda kutadza kuita tsvina. Ndo marwadziro azvinoita kana kuda kunoita weti inoda kuramba kubuda. Saka ndo patakazoziva kuti ndo chirwere chekenza. Chichitotsanangurwa nevari kuchipatara kuti ndo chamuinacho. Zvakakutadzisai kuita chii muupenyu hwenyu chamaiita musati maakurwara neprostate cancer? Chii chamakutadza kuita chataa kuti zvinezvi mapupura maakukwanisa kudzokera kuita zvamamusingakwanisi kuita panguva yekurwara? Dambudziko randanga ndapinda nayo kana kutakura chinhu ndakasakwanisa kana 5 lita chaiyo ndakasagona kuisimudza. Saka pari zvino kana 50 kg ndakona kusimudza. Nemasekuru sekuru makanyanya mazonyanya 50 kg ndakusimudza. Kana munhu apora vedu wega matofront end loader imimi makuda kuloadha zvinhu mega mafront end loader ka zvashungudze kuda kudzosera basa pariri. Aiwa tinotenda Mwari. Zvinofadza sei kuona kuti waimboshaya hope asi iye zvinezvi waakurara hope waakuenda kutoilet unosweta zviri noma wobudawo sevamwe usina kurwadziwa nguva shoma shoma watobuda waakutozviitirawo zvimwe zvinhu zvangu. Zvinofadza sei izvo? Zvinhu zvinofadza zvikuru nokuti ndanga ndisina tarisiro yekuti ndichararama. Ndanda kutoti kwakutoparara kwandakuita upenyu. Nokuti kana kudya chaiko ndakasakwanise kuti ndidye zvakanyanya. Ndati ndikadya kana porridge ndakasagona kuipedza. Porridge chaiyo. Adzimai ati vakabika porridge ndaingoti ndikadya masipunu mairi matatu ndobva ndatoti ndaguta. Basa kuti ndiite basa ndandisakwanise kana kushanda chinhu. Asi pari zvinezvi ndakugona kutoswera zuva rese ndichishanda. Ndozvandinopa kutenda kuti Mwari ane simba
kuna madzibaba Petros vari kutibatsira zvakanyanya. Kunyangwe zvazvo vasina zvavari kuwana, ukatarisa rubatsiro rwavari kuita rwakakura. Saka muri kunzwa tiri kuchemawo kuti takutovanzwira titi kuti dai hurumende yapindawo ichivapawo peturu nemotikari zvokufambisa vachibatsira vanhu, nokuti munhu ari kubatsirawo nyika. Saka anofanira kuwanawo rubatsiro runowanawo chokufambisa. Ndichipedza hurukuro yangu saka ndiyo shiro yataitiwo isusu vanhu tiri kubatsirwa kana vachitifambira vanenge vaine rubatsiro rwavanenge vachiwana. Ndo mafungiro andaitawo. Mafungiro enyu akanaka iwaya. Kune vanhu vachiri kushora chipostori kuimati muri madzibaba. Vanhu ivavo mungavaparidzire kuti kudi in 1 minute mungovaudza chakanakira kereke iyoyi, kunyange zvayo ichigara pasi, kunyange ichibvisa zvayo bhutsu, kunyange vachigerwa musoro vachipfeka magemenzi vachingoita kunge vanhu vakangoshoreka so. Chakanakira cheche inokubatsira zvakawanda. Unopuhwa ruzivo zviri kumberi kwako usingafungire. Kana dai pane muroyi chaiye unogona kutozoti ninge ndaya kundiroya. Hatigone kuti tidzosere, asi nenda kutoziva kuti ningi akandivenga. Kana dai paine zviri kuitika totoziva ndiningi. Hatigone kuti tiende kunomurwisa, asi tinenge tine ruzivo rwokuti apa ndofamba ndakadai. Chenjedzo. Zvakanakira chipostori. Chimwezve chakanakira chipostori. Chipostori chakanakira kuti unofanira kugara uri munhu une nyasha, uine rudo. Rudo rwakanyanya runokoshera pakuti haugoni kuitira mumwe munhu utsinye. Ukaona munhu ane dambudziko unenge wagona kumubatsira. Ndo zvakanakira chipostori. Chinoda munhu ane nyasha, anonzwira mumwe munhu tsitsi. Kunesu isu tinotakura mashoko, isusu vemedia veSly Media TV tichiakusha kuvanhu kuti vada kubatsirwa uyai kuno kuna madzibaba Petros, munotiwo chiineso isusu vemakohwa kubatsirwawo kuti zvamuri kufambisa basa muwanewo rubatsiro rwokubatsira kwamuri kuita nyika. Isu tiri kubatsira nyika here nemakohwa? Ayo makohwa enyu ari kupa chenjedzo yezviri kuitwa munyika. Munhu anenge atozotawo pakati pane zvakaitika zviri kubvawo kwamuri. Saka muri vanhuwo vamwe vanofanira kuwana rubatsiro. Vongu zvakafanana baba vadai tagona kuti vawaniswawo rubatsiro. Ndo zvatiri kuchema kwamuri. Tinotenda baba. Kupupura kwakanaka kwamadzibaba, sekuru, baba mudiki, muzukuru wevamwe vanhu vanga vaine dambudziko reprostate cancer vakaenda kuchipatara, zvakuvatadzisa kuita mabasa akawanda, miri wavo wanga waota, vasisakwanisa kana kusumudza bucket chairo 5 liter kana garoni recooking oil riya. Asi kuburikidza nesimba rakaiswa naMwari pana madzibaba Petros, iye zvinezvi vauya kuzopupura kuti after 24 hours ndapuwa munamato namadzibaba Petros, ndakatanga kuona change kubva kuzvimba kuya kwakupera kuenda kutoilet kuya kusisarwadze, ndakatoona upenyu hwangu hwakutochinja. Iye zvinezvi ndatofura ndiendi loda, ndoda kutosumudza 50 kg. Mashoko anofadza kubva kuna baba. Reketaura madzibaba Petros. Taana madzibaba Petros, takubatai zvekare simbi yebasa chikuru chechipatara. Tanga tiina baba, isu taingofunga kuti munodzinga nekubatsira vanoroyiwa nevanoroya futi muchivabvisa uroyi, nevari kunetswa neurombwa. Taifungidzira kuti ndo zvamunobatsira, nekungotiwo munhu ari kunzwawo mudumbu. Tasingazivi kuti munosvika kakuprostate cancer. Ini ndiri dokta wekudenga, ndiri mukuru wemadokta. Mukanzikwa namadungwe anofara nokuti iye ndiarmy commander, even army commander. Saka mese kudenga ikoko kune basa. Uri dokta wokudenga, chiremba wokudenga, tafara kusangana nemi zvekare. Baba vari kupupura nekufara kuti iye ndauda kutakura 50 kg, ndaitadza 5 liter nekuda kweurwere hwakanga hwahutera mukati meupenyu hwavo. Asi iye zvari kuti kuchembera kuno ndakutosumudza zvinorema. Prostate munoiatakawo sei? Havasi kunyepa. Munamato iwoyo uripo unotogadzirirwa munhu kuti arapwe, kunyangwe ane maronda uyawe, ane ronda rekutoputika cancer anorapika. Yes.
apa murutaura zveprostate chete here kana kuti kune inonziko cervical cancer, kune breast cancer, kune chiko dzimwe cancer dzandisingazeni mazita? Cancer dzese dzinorapika. Muteuro wacho uripo unorapa zvirwere izvozvo uriko. Kunoku munorapa munhu akatombopiswa here kuchipatara anonzi ari kuenda kuchemotherapy kana kuti munongorapa akaenda neasina? Ndinorapa munhu wese. Munhu wese ndinorapa. Handina wandisingakwanise kurapa. Yes. Kunze kwekunamatira ndafunga zvimwe zvinhu, kunze kwekunamatira munhu achipora muri kutaura zvokuti mune muteuro. Saka kana munhu ari kunze kwenyika munoshanda naye sei, ane prostate ari kunze kwenyika ari kurwara haasi kukwanisa kuenda kutoileti, mwiri wake hauna kumira zvakanaka asi pari kuda pamwe ndima prescribe mweya waprescribe panoda muteuro, anoitwa sei iye ari kuSouth Africa kana kuti ari kuUK kana kuUAE? Chaakutaurapo istate yanenge ava. Pane zvimwe zvokuti ndinogona kumutumira muteuro ikoko kana kumuudza zvekuita. Asi kana zvakura zvakutoda inini muridzi wazvo kuti ndiite basa ndakatarisana naye. Yes. Anenge achifanira kuti auye paground. Kwire ndege auye panapa ndimurape okwira futi odzokera. Ngati iye zvake ane chibhanzi kunge sewikinero ari kwaari ikoko. Zimbabwe ina vanhu vakapfuma vari kwavari ikoko kuUK kana kuti UAE. Ari kuti imimi madzibaba aPetros ndimi huyai kuAmerica. Mweya unokubvumira here kuenda? Ndoda kutobhururuka baba. Kutoenda ikoko tosvika padhuze. Mweya undirambidze. Ungazondirambidzewo ukandiisa pavanhu. Ndanga tingonzwisisa ipapo nokuti mati vanhu vanofanira kuuya kupi kunoko. Saka tati tinzwe ipapo kuti mumwe wacho haazi kutokwanisa kukwira ndege kana madhokita dzakatomuti usakwire ndege. Asi mari anayo zvake. Vandimoziva kuti kuna vanhu vari kurwara vaine mari. Hakusi kushaya mari hahuzi urwereka. Mweya wacho wakatondiudza kuti enda pasi rine iresi. Saka munhu anenge atogona, anenge atoyambutsa vanhu vazhinji ayambuke chete. Because hatizoprofita chete kana kuyambutsa yetasvika ikoko. Tinenge takutoyambutsa vese variko. Saka anenge ayambutsa vanhu vakawanda. Kupona kwake kupona kweruzhinji. Yes. Alright, tiri kufara nekutaura kwamuri kuita kuti vese vari kurwara nematambudziko akanangana nekenza yese vakauya kuno kubhindura vanobatsirika. Mamwezve anouya mumusoro menyu zvirwere zvamakarapa in recent times mazuva mashoma apfuura iwaya tinganyanyoenda kure kure ndezvipi zvanga zvamunoti imeme zvatadzikwa nechipatara ndobva vazoya kuna dhokta wekudenga? Pamazondinakidza pamandisa mulevhu ramadungu avo. Aiya anotambirawo kudenga isi hatizoziya ende hatigoni kujaja asi tongotaura zvatora munhu sekutaura kwamaita mati dhokta wekudenga. Yes, inini kudenga togona kuzokubvunzai kuti makaenda kuchikoro cheudhokta here kudenga iko? Aiwa, handina kuenda kuchikoro cheudhokta. Auda kupinda mugredhi ramadungwe maita wamubvunzo ndano yasesheni yemubvunzo nhando. Inini ndakabatwa nemweya mutsvene wakabva kudenga, saka ndati ndiri dhokta wekudenga. Mweya iwoyo ndiwo unouya nemazano ekuti chirwere chinorapwa so, dambudziko rinorigadzirisa wakadai, tora chakati enda pakati ita zvakati, munhu anopona. Ndo mashandiro andinoita. Tada kuti munatsopatsanangura saka tichingokutokonyai tobva taziva kuti chokwadi chinobuda. Aiwa, inini kunoko handishandise matombo 3 baba. Munhu anofa baba. Ndokuti kana uri kurwara ndikakupa dombo tsinga dzaneta mukati umu tichishandisa matombo 3 munhu hambo mutsinga dzimuke nematombo ame. Remember kuti kuna vanhu vari kufira mumasomo aine matombo 3 ari muhomwe, mamwe ari pasi pebhiro. Vanhu vari kufa baba. Vamwe vakuda kuti vakajurawo nematombo azara kudzimba dzavo vachingopuhwa ake rusvingo. Vanhu hanzibvunzai denga kuti vanhu vopora sei mukati kwete yokugeza. Aiwa, inini munamato ndinawo baba. Muteuro chaichaiwo wokurapa vanhu vari kurwara ndinawo. Yes, ndinawo. Tine zvirwere zvakawanda zvauya kumasowe, zvakawandisa. Pamwe pacho ndoti munhu uyu aponewo. Izvezvi ndinoda kuenda kunonzi kuchiuko kwaHonde pauna paipe ndichapaenda. Asi hatisati ane mazuva. Tine mumwe mudhara akauya nemwana wake kubva kuHarare uko. Tifonera baba, mwana wangu ari kurwara, mwana wangu aita sei. Ndatomutora kumurume ndikati ngauye kunoko, ini ndini chipatara, ngauye kuno. Yes, handisi kutuka madoctors, handisi kutuka chipatara because vanhu vaiva nebasa ravari kutoita rakakoshera nyika.
dokta munhu ari kuita basa, nesi munhu ari kuita basa, asi inini nelevel rebasa randiri kuita babaka aneniwo ndiri kutochiona zvekuti nezera rangu izvi ndinozvigona izvi, asi unozongoona kuti zvaita zvagonekwa tisina kutarisira. Yet muridzi wevanhu anovari ndiye Mwari ndiye ari kundisimbisa kuita zvinhu izvozvo. Saka mudhara yauya kuno kubhindura ndakamurapira mwana wake nezuro ndandinaye pamasowa akatonditi ndoda kukupaiwo nzvimbo kumusha munobvuma here yekuti muunganidze vanhu. Ndakati aiwa pakurima vanhu kuvaunganidza kuti tivarape vapone uye tichivaratidza kuti Mwari wariko. Handitika haisi nyaya yekurapa chete, nyaya ndeyekuti imimi kana mapona imi zivai kuti kana mafa muchaenda kupi, kana mafa muchaenda kudenga here kana muchaita nguruve. Saka tinorapa zvese nyama nemweya womunhu, todzosera munhu kuna Mwari onamata iye apona. Zvokuti vanhu vari kuhaona vanofanira kugadzirira kuti munhu waMwari ari kuuya. Baba isi tsanangura hatite kubvunza kuvanhu kuti zvakamira sei, tinongokurovai, tinobvunza kudenga kuti munhu ari kudeiwa. Kunyanya vanhu vese vari kuuya kuno kwamwe vakandiona paSlime Media paanondifonera panditopiwa tsananguro dzake ndomuti bana ndomudza kuti pawakafona paipa mweya mutsvene wakati obva ati hemeni ochema ndoti aiwa kuno kwakusi kukuchemera ndiko kuuya kuzokurapa imoyo nemweya uri kurwadziwa. Saka basa rangu ndiri kugadzirisa matambudziko ari muvanhu kuti vanhu vaitirwe zvakanaka, asi handigone kutsanangura nekuwanda kwakaita zvinhu zvibaba zvakawandisa zvinhu zvikuitwa nemweya mutsvene. Yes. Aiwa tinotenda mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe yatiri kutandana nayo pano paSlime Media TV. Tandiri kutaura kuti mwedzi waFebruary chete tine vanhu 35,000 vakatijoina kuYouTube nekufacebook vatsva vasati vakuziva vatotanga kutokuonai nhasi uno. Mashoko enyu ekupedzisira kune vanhu vakadaro. Iwe warwarisa, wakarambwa nemurume, wadzingwa basa, wavengwa nehama, wakabata mishonga ine ropa, uya kuno ndikuchenure ndikugadzirise, uya kuno ndikuvakire munamato udzokere kubasa. Kana murume akatiza pamba, uya ndikudzosere murume wako. Kana mudzimai akatiza, uya ndikudzosere chi? Ndikudzosere mudzimai wako. Ndo mashoko amadzibaba Petros ekuti matambudziko emudzimba ese ari kusanganikwa nevanhu uyai kuno kubhindura. Mwari anokuyambutsai kuburikidza chipo chakaiswa pana madzibaba Petros naiye musikavanhu anove ndiye muridzi wemweya ari pavari vari kutaura kuti hakuna chirwere chinotadzika kunoku nekuti Mwari achiri kurarama mavari achivaitisa mabasa makuru achivaudza kuti sanganisa izvo nezvizvo wozvibika so wonwa mushonga iwoyo. Kana wanwa mushonga iwoyo iwo wega munamata hatitaure zvekutaura mushonga makunditanganga. Aiwa ndiri kutaura ndiri kufamasi ndakunzvenga yafa asi mama ndibata havari kutikadzisa handitaura zvemushonga wangu wokufamasi nekuti ndo watakanzwa kubva sondo rakapera kuti wakatadza mwana akanga ane dumbu anga ane chirwere chekuti anga asingakwanise kuenda kutoileti akapuwa mushonga wokuchipatara. Ndokwandiri kutaura ikoko. Ava vakaenda vaine prostate cancer vakaenda kuchipatara vakapuwa mushonga asi chiuyai muzopuwa muteuro mumbosiyana nemushonga inenge yakurambai. Hatina kuti musaende kuzvira asi kwaona zvaramba ana madzibaba Petros rodhi yekubhindura ichibva nekuDarwen ndizvozvo mukangosvika paTM mwaburukira ipapo mukangobvunza kuti pasero peDelta ndipapi pane njanji munovawana. Mukangobva nekuHarare mota dzinosvikawo futi paTM, mukabva nekwaNyava Manhenga Chiveso ikokoko zvimwe chete mukasvikira paTM ipapo. Kuseri kweDelta ndo kunenge kune Soweravo. Mukabva nekuShamva ndo rodhi dzinopinda mubhindura idzodzo. Mukabva nematepa mukapfuura Bhindura Hospital mukasvika paTM paTM mukangoona paDelta apo. Kuseri kweDelta ikoko mukangokrosa njanji aiwa muchienda nechekurudyi kwenyu kana muchingobva nekutauni aiwa munenge matosvika pachipatara chechipatara pana chiremba wekudenga ari kuporesa vanhu pazvirwere zvinenge zvatadzikwa nevamwe. Zita ndonzi Sylvester Tapfumanei, simbi yebasa. Tiri kuno kubhindura kwatanga tichitaura namadzibaba Petros kuSoweravo uye zvakare ndina Tatenda Mapiri, editor wepamusoro, graphic artist anoshura mari. Tosangana zvakare mune zvimwe zvirongwa. We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free.
Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +2637748720063.